More Zimbabwe kusangana kwatiri kuita pano paMbire TV channel yenyu yatinokupakurirai nawo mururimi rweshona. Right, mashoko atakabata nasunoyo musi wechishanu 30 January 2025 inyaya panapa iri kutaurwa naSengezo Shavangu. Sengezo Shavangu ari kutaura kuti Chamisa akwanise kuvamba rimwe bato nekuda kwekuti achiri mutungamiriri webato reCitizens Coalition for Change. Mashoko muri Zimbabwe ari kuuya kana kuti ari kutaurwa panguva ino paine mashoko ekuti vaNelson Chamisa vakazivisa musondo radarika iri kuti vava kudzoka munyaya dzezvematongerwo enyika. Vari kuti pari zvino nyika yakamira, nyika ine zvayakavimbiswa nehurumende iripo, asi chiri kufamba hapana. Asi misangano ndo iri kungoramba ichiitwa sekuti nyika iri kuvavarira kuenda kusarudzo. Sarudzo dzavari kuti dzichiri kure kuti tinge tichikambena. Ndo mashoko muri Zimbabwe atakabata panapa. Sengezo mugore ra2023 tichangobva kusarudzo dzemunanyamavhuvhu musi wa23. Sarudzo dzinova dzakazoshoropozwa nesangano remubatanidzwa wenyika dzekuchamhembe kweAfrica, sangano reSADC, iro rakati sarudzo idzi dzakanga dzisina kuitwa. Dzakaenderera mberi nekukonfemwa nesangano rinoona nekufambiswa kwesarudzo reZimbabwe Electoral Commission, richizivisa nyika kuti vaEmmerson Mnangagwa vebato reZANU-PF ndivo vakanga vakunda vaNelson Chamisa. VaMnangagwa vakawana 52% of the vote, kuchiti vaChamisa vakatadza kudarika pahafu yemavhoti, vakawana 49%. Asi vaChamisa vakaramba zvakabuda musarudzo idzi vachiti ivo ndivo vakanga vakakunda. Vari kuti zvakanga zvabva kumapolling agents avo munyika zvaitaridza kuti ivo ndivo vakanga vakunda sarudzo idzi. Zvinova zvinhu zvakakonzera kuti munyika munge muine kusagadzikana kwechinguvana. Zvakazotevera inyaya yaSengezo Shavangu, uyo akauya achizviti ndiye akasanobata chigaro chaSecretary General webato reCitizens Coalition for Change. Mashoko anova akarambwa navaNelson Chamisa nechikwata chavo kuti movement yeCitizens Coalition for Change yakanga isina chigaro chaSecretary General, asi Sengezo akaenderera mberi nekuexecute basa rake raakanga akanangana naro rekudzinga nhengo dzebato reCitizens Coalition for Change dzaiti dzakaguma kuva nhengo dzebato iri, vanosanganisira zvakazokonzera kuti bato reCitizens Coalition for Change rirasikirwe naFadzai Mahere, Gift Ostalos Siziva, Pasho Sibanda nevamwe vakawanda avo vakaafektwa neoperation yakaitwa naSengezo. Operation iyi iri kutaurwa iyo kuti yakanga ichitsigirwa kufandwa nebato reZANU-PF. Vari kuti bato reZANU-PF rakanga ratadza kuwana 2/3 majority mudare reparamende, saka nechinangwa chekuda kuamenda mutemo wenyika kupa mukana vaEmmerson Mnangagwa kuti vatonge kusvika mugore ra2030 zvaizoda dare reparamende, sezvo bato reZANU-PF riri kuzama kuavoida referendum. Naizvozvo kuti izvi zvinge zvibudirira, bato reZANU-PF rinofanirwa kunge riine 2/3 majority mudare reparamende. Kudzingwa kwakaitwa nhengo dzeCitizens Coalition for Change dzakanga dzakarerekera kuna vaNelson Chamisa
ndiko zvekare kwakazokonzera kuti ivo vaNelson Chamisa vange vachiresigna vachisiya chigaro chekuva mutungamiriri wemovhimende yeCitizens Coalition for Change. Izvo zvavakati vakaona zvakakodzera kuti vambotura befu sezvo vaiona kuti bato reCCC rakanga rapindwa napongwe, rakanga raita vamwe vatungamiriri vavaiti vakanga vasisina zvido zvevanhu vakavavhotera kuti vange vari muhofisi yekutungamirira vange vachitungamirira nharaunda dzakasiyana siyana, kuine kupomedzerwa kwevamwe vakanga vachinzi vakapiwa mari nebato reZANU-PF operation inonzi yakanga yakanangana nekuparadza bato reCitizens Coalition for Change. Sengezowo ari kupomedzerwa mhosva panapa yekuva nemalinks nemutungamiriri wenyika nebato reZANU-PF sezvo pane imwe nguva akaonekwa ari kuPrikap Farm uko akadzivisa vaMunangagwa kuti iye Sengezo nevamiririri mudare reparamende veCitizens Coalition for Change vakanga vachitsigira nyaya yekuextendwa kwetemu yavaMunangagwa. Vakati kana zvirizvo zviri kudiwa neruzhinji, ko tingazviramba isu sevamiririri sei? Akati kuitwa kwesarudzo kunofanirwa kumbomiswa nekuda kwekuti sarudzo nguva nenguva dziri kuitwa asi dziri kuramba kuburitsa outcome yakanaka. Ndo mashoko aSengezo Chavangu. Sengezo akambovavo nekunetsana pakava nemakakatanwa mubato reCitizens Coalition for Change nevaimbove mutungamiriri mubato reMDC vaWelshman Ncube vakakakatidzana vakavhevhetedzana kuenda kumatare edzimhosva, asi nyaya iyi yakahwinwa naiye Sengezo, zvakazoita kuti vange vachigara pasi vachikurukurirana. Zvinotaridza izvo kuti Sengezo chese chaanenge ataura chiri kuratidza kuti kumatare edzimhosva chiri kusvika chichitambirwa zvakanaka, zvinova zviri kupomedzerwawo kuti matare edzimhosva emunyika yeZimbabwe ava kushandiswa munyaya dzezvematongerwo enyika. Ndiwo mashoko mureZimbabwe. Panapa Sengezo ava kutaura kuti Chamisa akwanise kunge achivamba bato idzva sezvo achiri mutungamiriri weCitizens Coalition for Change, kureva kuti vaChamisa kutaura kwavakaita kuti vava kuvamba rimwe bato kuchataridza kuti kunogona kunetsa kana zvatodai Sengezo ari kutoda nezvavaChamisa. Tinotenda mhuri yeZimbabwe nekuva nesu kwamaita nhasi unoyu pano paMbire TV, channel yenyu yatinokupai nhau dzezviri kuitika munyika mururimi rweshona. Kune vashanya musakanganwavo kutsigira kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti poga poga patinoene navo munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Musakanganwavo kutipa muonero wenyu maererano nenyaya iyoyi yataunza mudariro muchishandisa comment section. Panguva ino tinoti musare zvenyu zvakanaka.